Tsitsi dzinotsikirira. Tsitsi dzakaoma anokuvara ndiwe. Tsitsi dzinotsikirira zisingatomboiti. Wotoriwo munhu omwisa pamba pako. Otanga kudanana nemurume wako achidanana nemurume wako achirara nemurume wako achitora advantage yekuti waugara uri pamba. Ndakarwadziswa ndiye mukadzi anozviti Evangelica Sandi ndanditoshaya kwekuzvitaurira ndati nhasi ndibude pachena. Nditore zvese zviri kundinetsa zviri kundishungurudza pano ndashungurudzwa nezivurero rinonzi Evangelica Sandi rinoiroyera pamba instead rekuroyera kure munhu asingarespecte kana vana. Anditorera murume wangu. Anta basa rekurara nemurume wangu. Apo vanenge vachiti vari kuzviita muchiwandi nanga ndisipo pesa panto South Africa. Akanyepera kuti rega ndikubatsire ni ndinobatsira manje ndikuadvertisere zvinhu zvako ndikuadvertisere hembe dzako kana makambona video raita achindiadvertisera hembe dzangu madress angu chichi achinyepera kunge tsitsi zvada kuti zvinhu zvangu zvikurumidze kupera kana zvakurumidza kupera ndiwane kunogunda ku South Africa unoda zvimwanya tsara achisangana nemurume wangu achirara nemurume wangu. Bate munhu wenyanonzi anozviti uyo Evangelica Sandi uyo kwamutare uya achamuda muno maharare uyo ngadzokere kwake kwamutare kuno because takaita zvekutamba muno maharare dzimba dzichaparara dzakawanda. Ndakamunzwirawo tsitsi ndakati aiona ndabasa hangu nemasingle mother ndirimuna nemurume wake. Ndirimuna nemurume wake but handina basa nezvakawanda because you never know vanhu kadzatwa kusekana. Ramangwana pamwe ndiniwo ndichazovo single. Atwa nekutombosekana. Ndakanzwa tsitsi ndakati ini ndine room ndine bedroom rangachirara vana sezvo rent yako ichindiremera kudai pamba patinogara panodhura chiyatora ko rimwe bedroom. Sezvo ndakazoti adzingwa futi kwangari kwaanodzingwa agonigarike naye kwari se hapana kwaanogarika nenoise anenge achiteedza anomuda ndiani. Anomuda ndiani anoita noise kwamatata usiku hwese anenge ari pamalevel akaita noise achishedzera zvinonyadzisira munhu asingarespect tumbomu muna baba vemo naamai vemo vanenge vachida kurara vanenge vaswera vakaneta munhu anenge achingoita zvisina nebasa rese izvo anenge achida kunyatsopeya attention murume wangu achiekitera murume wangu nini izvo zvanditorera murume wangu zvino ndikumusira imba yacho iyoyo manzeti ndiri kubuda ndikutomusira imba yacho iyoyo azvionere ndomusira anyatsofada yasiri zvekuhwanda aifunga kuti handizvizivika izvo zvazitozviziva kuti ndakachokwadi chese ndinacho indi ndatoya pano palive kugadzira vhidhiyo rangu kuda kuti nyika yese izvione nyika yese ngazvione mukadzi agarike naye uya izvo anditorera murume kunda kutemba nekuti nini ndiri munhu mutete iye ane manhingirikini pese akaona murume wangu anenge achingoekiteka achifamba achibhidhaira achitambisa mazigaro ake nemazihipsi mhosva yekuti nandina magaro imwe mhosva yekuti nandina mahipsi achiekitera murume wangu. Zvino murume wangu acha basa rikubuka kusendisa nyanja yeperenga ari kuenda kutoiletezvo munhu ari kunyahwaira achinopinda mamasandi vana ndo vanotozozviona maonekwa akarara mudining room vana votozviona kuti nditi havana pinda mutoileti vapinda masandi everyday murume achinyahwaira manyeperenga ari kuenda kutoileti. Murume wangu aisapinda mutoileti makusendiseni zvekudaro mukadzi asati kugara panapa yeye aisambodaro zvokupinda mutoileti mapindira anoita mutoileti mazivana ari kupinda mutoileti achipinda mutoileti zvino ndamusira murume wacho handichatoda imba yacho handichada mupera kwemwedzi ndiri kumuda ndiusiya pano iye akanifunga kuti panapa achasara achipagara toda kuzviona pano ndo pasingagare manje lentodwa wangu ndotozviziva anosara achidzingwa zvake zvokuti hanzi panapa handibva pana chagara 3 months notice wati vanosara vachipedzerana achabva chete achauya kwamuri achichagadzimba musamutore agarike naye uya aimhuka uya ane utsinye uya anakana mmoyo ndakatomunzwirawo tsitsini ndakati pamwe togarawo achindoono sister yake kana kuti young sister yake amheni kuti mukuru ndiani pakati pedu but akatonditora advantage kuti kamunhu aka kanonditei kutotongera chitororo nge munhu anopamba ari kutongera pamba pake asari akauya mashure mangu kundiparadzira imba yangu kuhura nemurume wangu ndiripo kana musamukumbo respecta wana munhu wai everyday anenge ari pamalive achiita noise usiku achitaura nezvinyadzi munhu asingarespecta vanhu vanogarisana nawo ngezvinonzi muroiroira kure wana ndati ndizvitaure zvese hasitombozviziva kana vungati akangwara anozvitika mashaki unozviti mashaki iri vhidhiyo nditoriposta vanhu vese vazvizive inde handibati manheru ndenda nditokwira bhazi ndiuswera ndakumesina ndinozviitira zvinhu zvangu ndiruku ndichidzoka ndichitama ndichakura nezvinhu zvangu hambofa akazvitiona kandimusire imba yacho handingagare nemunhu akadaro mhuka yakadaro enini kuti ndinenge chiti uri kunzwa tsitsi kuti munhu achitokuitira utsinyi achikudananira nemurume wako achirara nemurume wako ndiri kurwadziwa. It's not easy kuti munhu anonga kutora murume wako just like that nekuzara kwakaita varume ari kudi kutsvaga vake marume zvanozvita nemagara akanaka nemahipsi akanaka ari kutsvaga vake varume ko varume vanhu ndeveinawo seasina tsitsi nekuparadza dzimba dzevanhu. Zvino ndiri kutobva pano
ende chokwadi ndatozochiburitsa ende ncharamba nchiburitsa ndicharamba chitaura zvese ndinazvo chokwadi chese ndinacho maV11 ese ndinawo maV11 ese asanda achihura nemurume wangu inini nawe musi wachiterera makuhwa engochani pabox game musi wamutedza makuhwa engochani pabox game vanhu vanofana kwachikwesha nhova dzevazukuru nosvika 55 years 57 60 years uchingori pabasa usarongeka ka nenyaya yeteptepe zvichakuchembedzai muri pabasa muchiita arthritis muri pabasa because munosapota ngochani isina kukwana yakakuisai muhari 70 years uchingokwesha chembere chete uriko kuuk because uri under a case yekugara uri palife yengochani panzvimbo yekuti unofana kunge waritaya kare kare wakukwesha nhova uri ku2 story yako wane farm by 50 years you should have retired ka ndakapiwa mukana kuenda kuuk inini 50 years would have retired manambwa imi 50 years would have been retired wakufamu uko manu nechidhara chako uko muchitaurira zukurungano 53 years 54 years what are you still doing at work? Why? Because you are cursed. You are cursed. Munoswera muchikuita tap muchisaputa ngochani isina kukwana. Cursed idiots. Muchisaputa ngochani isina kukwana apa makaswa muhari muchingori pama gifts. Muchingori pama gifts munopa ma gifts redu zviri kuti tiswera zvaro tingokwira ndege up and down ichita matuzvi ichita basa ngokwira mudhidhi. Zvakutopa ma boyfriends iningirikini mari yamuri kuripa. Muchingori basa ngokwirwa. Mwaziwa. Muchikuita tap. Semchapera voice tap. Don't pay. Muchapera ma voice apa vanhu vakapiwa mukana wekushanda muchita basa rekuti rekuabandona mapatients muchiura muri palife yengochani ende haibvipo mukatarisa kuti ngochani ika yakachimasta chigemu chekuroya vanhu yakachimasta chigemu chekuisa vanhu muhari. That person is from Chipinge. Village yana mai vangu isina kumira musheya. Village yana moms yangu isina kumira. Those people havasi kutamba navo vaya. That person is from Chipinge. Ndinokutaurira ngochani is from Chipinge. Vanhu ndinokutaurira guys. Vana ava naumira mushe guys. Vana vaya naumira mushe guys. Indakakura chinda mushaka mai vangu ndaiona mashura. Nazvinzo. Kwave nengomwe mombe yaipirwa. Vana kune vane chine ngozi. Vana chine ngozi vaibva area idzodzo dzana Chipinge idzi. Vakarova grass panobuda munhu achitaura apa. Ndo vanhu vamunotamba navo ivavo. Wotanzi ndakura machingoshanda ndira kuti wonder why you are not retiring uchienda kubox kwengochani. Uri muhari mufesi wangu. Unosvika 90 100 years uchingoshanda. Ende uri kushandira ngochani. Vana vako chaivo rutovaendesa kugovernment school chikoro chemahara kuuk uko uchisaputa ngochani. Senga uya wemimba ndomuzgura sisi apa wewe uriwe kuko ku99. She was supposed to be having far by now. Ukona aka tenge zvezvi magifts $1,500. There's no nditumira ngozvima zvisi zvacho. Ndakatoza kurara ndikati chari kumbotitumira chi uyu waiswa muhari raiswa muhari dutye iri. Wake up ini ndiri chifumuro mandiona ndiri chiedza unofana kubva mandipfugamira mondipawo zano dzangu ndiri kukubatsirai makawanda. Guys, unkangwamu kandira Galaxy 1 ndakuuza 1 or 2 years uchishandira ngochani chekutumira mapofu mupa ine apple budget mine magift munhu wekuti akapemhazve aifanira kunge asisapeme right now. Munhu yangadai paposition pekuva a giver only.
a giver only asisapemhi ngweshanu ya angadai atova a giver ave munhu wekutika vanhu vazhinji vari kuto